Madoka chere mabuja akanaka tauya ano dzanyasi nhau iro zuwa rechimakumi mairi inoina mwedzi uno wanyamavhuvhu. Wachamisa nyasi wagopa mureketo padande mutandiro Twitter wari kunyepa vanhu kuti idi wangu wari kuzumba kwangu wari kutenderera ikweyo achibvongodza mese mese. Aidi kureketa kwawo ndoko kuti chinja yakudikana kuvanhu wese, vanhu wese wanhatsidira shanduko. Asi wagoreketa iwo kuti zvakutoda kuti vanhu vaite chiwirangwe kuchengetedza zvinenge zvavhotewa pabodzipo nokubatsira kuti vanhu vari kumaruwa nenzvimbo dzakadaro daro dzakataramuka dzimu wareke govhundutsiwa nokushishidziwa nokuitiwa zvisina basa. Rekaiti goringe kuti kune vanhu chere vacharamba vachisimuka kuti vaite vanhu vanoenda kuita maagendi obato ro CCC kuti panovhotiwapo vagomire kuverenga mavhoti pabodzipo nokuita zvese zvinoda kuti zviitike. Rekaiti rambe takaringa richindoshuvira kuti zvigoitika izvozvo. Nyasi wachamisa wari kunzvimbo yoHedza uko wanga wari kuita zvokuvhundutsiwa nevanhu vezanupf. Dzimotika dzavo dzimwe dzavanga wari kusenzesa dzatovhiringidziwa ipapa kwai vanhu vanopfuura zana chairo nemakumi mashanu wanga varipo vakaita kuvhara mugwagwa zvokutoti paribe kana chisvinhu chaitika. Ipapa zviri kuitika zvese zvi kwai vanhu vandozanu vari kudaba kuti wachamisa novanhu wavo wasaite musangano nevamwe vanhu. Pakaita kunyangari varekai tione kuti kwazvinosvika ndokupi asi tiri kushuvira kuti zvipere izvozvi. Dare guru munyika rafadza vazhinji paranyepa hurumende yekuti imire zvairida kuita zvokubisa vanhu vanopfuura zviuru zvina chaizvo kupurazero spitscop kukwazvimba. Ipapa tatofara nazvo nokuti vanhu vavo kwaivanga vakuda kutobisiwa zvazvatoita kuti zvivhiringike upenyu hwavo. Tafara nazvo tiri kuimba kuti zvinoramba zvakadato zvireke kuvhiringika upenyu hwavanhu hureke kuramba huchindotsitsiriwa nokuitiwa zvisina basa. Vanhu vanoringano zvokutekaira kundege waita kutekaidza madziso yavo kuachiona ndege yauyu akapuwa basa nehurumende rokuti agotenge dzimotika dzokudzimura moto dziya anonzi Zingman kwaiwo kuBelarusi akauya munyika nozuro nyasi atosimuka achibva aenda kuTogo uko kuTogo kuri kuna vachivenga vari kumusangano weUnited Nations World Health Organization. Rekaiti goringe kuti zvinenge zvichidini paribe akoziva kuti waita katombokanyai chere kana kuti waribe. Ipapa apa henu kana waita asi tinoramba takandoringa richitekaidza madziso kuona kuti vanenge vachitekaidza sei nyaya dzavo. Kwai hurumende yeZimbabwe iri kufara bano zviri kureketeka kuSouth Africa kuti vanhu vekuZimbabwe vari kuita zvokuparadza zvinhu ikweyo nokuita kusikinyato kono. Rekaiti goone kuti vachaita sei nokutoti vakuru hurumende vagoreketa kuti panopera mwedzi wagumi guru vanofanira kunge vasangana nemakurukota vekuSouth Africa kuti vagorekete kuti zvoita sei nyaya yevanhu vari pamapepa oZTP kuti vabenhuke kana kuti zvinenge zvidini. Tangomirira kuti timboti vanenge vachiita sei. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichikoneka chere kana kuti panenge paribe zviri kuitika. Kambani yeZimplats kwaiya kunangidziwa kuti iyo iri kuita kusikinyato kono kwokupa wana mambo tumari kuitira kuti vaite zvavanenge vachida. Ipapa apa kwaiya gotobisa nokureka kugobhadhara mari inonzi pachirungu community share scheme yakasiiwa naamugabe mazuva aye. Heno kuti zvine zvimbotekaira sei wana mambo wanoita kudari idi wanoda kubva wabisiwa pachigaropo kuti zviite zvakanaka. Rekaiti goringe kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Kwai hurumende iri kuita akatombokanyaya kureketa kuno nekambani yokuUAE inonhadzira magwenyawo magetsi ozuva inonzi Sky Power. Kwaivada kuti waise munyika mese magwenyawo magetsi ozuva anoita mamiriyoni mawati mazana mashanu. Rekaiti goringe kuti zvinenge zvichiita sei tichara kunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvabudika. Izvezvi vanhu vanoringa nozvokucheriwa kwezvinhu munyika vaakutoreketa kuti pasara mwedzi miri kuti tizive kuti
pano chere mweya ulipo kusenzesa uya kana kuti pano oiri chere kumzara bani rekaiti kuramba takaringa izvezvi tinokunyepai kana paine zvinenge zvabudika. Nyika yedu yeZimbabwe kwai izvezvi iri pazana iri panhamba yechizana nemakumi mairi nonomwe 127 panyika zana nemakumi matanhatu nonhatu 163 ipapa kwai izvozvi zviri kuringa vachiedza kuenzanisa kuti nyika inokudipfama nokudekara kusvinu ndoipi. Haa heno mabi angu muri kundozvionera. Tiri kufara nyasi kuti wabvana wedu wonetball wajaf pokare chikwata chotanzania nozvigwedziwa zvinoita makumi mana nonhatu kumakumi matatu nonhatu. Tiri kuramba tichivatenda mangwana wakutamba noshasha nyanzvi dzinouya nidzo musouth africa rekai tigoramba takavarovera manja kuti tione kuti vanoenda chere mberi kana kuti zvinodini ipapa pavari kuda kuti vagokwana kuenda kumitambo yepasi rese yonetball. Aiwa tinoramba tichivashuvira zvinhu kwai tiringedzo pasi rese kuNamibia kwai izvezvi vanhu ikweyo vaakutofadziwa nokuti vanenge vachida kuenda kunyika yeBarbados vaakukona kuenda varibe kana kuwana visa. Haa tiri kuramba tichizvitenda izvi dai zvatoitikawo kwedu maBuja vokwedu penhu vaikona kuendawo ikweyo kuita zvokufara. Bato reEFF muSouth Africa ragoreketa iro kuti raakutoenda kune vanoringa masenzero omachiremba kuti rimangarire iye chiremba Popi Ramatoba nozvaakaita nozuro zvagubudika pavhidhiyo ari kumhura nokunyadzisa munhu angauya kurapiwa ipapa apa zvakadaita kunyangariwa. Rekai tigoone kuti zvinodini anokona azvisikira moto muziso mahara nokutoti ipapa apa obato roDA pokare wagototi waya kuenda kuSouth Africa Human Rights Commission kuti vaamumangarire ikweyo. Rekai tigoone kuti zvine chazvichabudika chere kana kuti panenge pari bem. Tikakwira kuenda kuNigeria kwai kwatopfa vanhu vanosvika makumi maviri noshanu apa vamwe vanosvika mazana mashanu nomakumi manomwe noshanu vakatobatiwa chirwere chomanyoka chokorera. Haa pakaita kunyangariwa ipapa apa unotosaya kuti kohoko naye wakomana zvinhu zvichikuita kudandi iyo chirwere chinokwanisa kurambika pabodzi pono kuti vanhu vandoshambe manja kuti chireke kugoramba chivanenedzera. Hino mabi angu tiri kundoshuvira kuti chikuwe kumakuno kuno yano. Tiri muNigeria mopokare America yagoreketa kuti kwai yaakubenhutsa imwe mari yakasiyiwa naSani Abacha inoita mamiriyoni okuAmerica makumi mairi nomatatu. Aidi pakaita kunyangariwa mubiro wavaigoita varumewa makore avo akagoba wacho masvinuidi idi kusiya mari yakawandisa kudari iri kunzoko nyika nyika yacho yauri kutungamira paribe kana chayakona kuboya idi zvakaita kunyangariwa makore ese handiti zvingadai zvakatoitawo zviri nani kunyika yoNigeria. Rekai tigotenda kana yabenhuka mariyo. Mukuru hurumende yekuThailand kwai yagoreketa yekuti akumbomisa kusenza kudare rinoringa nezvebumbiro romutemo munyika mom paribe akunyatsoziva kuti zvii zviri kuitika asi munenge muine kuvhiringana vhiringana ipapa kunenge kuri kuitika heno kusunyana iko vari kuita ticharamba takaringa kwazvinoperera. Munyagumisira Japani yagoreketa yekuti yaakubenhuka pokare mukusenzesa nyukiriya yavakapedza kusenzesa makore gumi apfuura pakaita tsaona yokufukushima pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi asi tiri ipapo zvedu. Haa kwanyasi tatigumira pano ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.